2 Kings chapter 7 from verse 3. Now there were 4 men with leprosy sitting at the entrance of the gate. Why should we sit here waiting to die? They asked each other. We will starve if we stay here. But with the famine in the city, we will starve if we go back in there. So we might as well go out and surrender to the Aramean army. If they let us leave, so much better. But if they kill us, we would have died anyway. So at twilight they set up the camp of the Arameans, but when they came to the edge of the camp, there was no one there. For the Lord had caused the Aramean army to hear a clatter of speeding chariots and galloping horses, and the sounds of a great army approaching. I'm sure we know this scripture. And they were rume 4 maperembudzi. So varume vanga vakagara vakaraswa kunze kweguta as a tradition, as a custom, setsika yaivako kuti anenge ane chirwere ichi anodzingwa kubuda muguta. So guta ranga rakombwa panga pane siege, manga mune nzara muguta. Pavariwo havana chikafu, vane nzara, hakuna munhu ari kuvaunzira zvokudya vari pavari. Ndokubva vameka a decision yekuti tikaramba takagara pano tinofa, tikadzokera muguta muhama dzedu tinofa. Let us move forward to the camp of the enemy. There are times yekuti your blessing is in the hand of the enemy now. And we are not supposed to fight your enemy. Varume ava vameka decision yekuti handei kukembi yevaSiria. Tikadzokera muguta mune hama dzedu tinofa, tikaramba takagara panapa tinofa. Regera kugara ipapo kusvika wafa. Regera kungogamuchira mama situations. Pakuda kuti uve ne mind to move forward. Zanzi tikagara pano tinofa, tikadzokera muguta muhama dzedu tinofa. Let us move towards the camp of the enemy. Varume vaita a mindset yekuti hatidi kusvika patinofa takangogara. We will die trying. We will move forward. Tichaenda kuma enemies. If they kill us, zvakangoringana. Why? Nekuda kwekuti tikaramba takagara panapa tinofa. So ndokubva vatanga kufamba vachienda towards the camp of the Syrian soldiers. Bible rinoti Mwari ndokubva akonzera kuti vasoja veSiria vanzwe ruzha, vanzwe sound inenge yema chariots. Remember these men vane leprosy. Remember these men havana simba, vane nzara, they are sick. But pavakatanga kufamba that move towards the camp of the enemy, the Lord God joined them. The Lord God joined them. But without zvechinishi, Mwari akakonzera kuti vaSiria vanzwe noise, inodarika noise iri kuproducwa nevarume vachifamba. These are sick men. Hapana kana noise yavaigona kukonzera inenge yema chariots. But the Lord God joined these men pavakatanga kufamba. In thinking vakafunga positively. But Mwari wakapindira movement, mukufamba kwevanhu ava. I've come to tell you something, mudikani. Begin to do something. Begin to do something. Chinenge chisina musoro ichosho. But trust in the Lord. The Lord God will do something mu movement yako. Mwari akapindira pakatanga kufamba vanhu ava vachienda kukembi yeSyrian army. Vanhu ava havana kuziva kuti God was with them. Why? Because they were hungry. Havana kana any sign yekuti Mwari anavo. But my enemies akanzwa a great sound akatiza. So chinomanyisa enemy yako in movement. Chinomanyisa problem yako is when you begin to do something. Don't sit there and cry. Don't just sit there and cry. Panoda prayer, pray. Panoda action, act. Don't sit there and cry. Don't sit there and cry. Nekuda kwekuti dzimwe nguva wekuchemera wacho hapana, hama dzako dziri muguta dzakakombwawo dzine siege. There was a siege in Samaria. Ben-Hadad anga akomberedza Samaria. So varume vaita decision yekuti tikadzokera kumaraini kwedu tinonofa nekuti kune nzara. Tikaramba takagara pano futi tinofa. It's better we move forward to the camp of the enemy. So pavakatanga kufamba vachienda kukempi ye-enemy, they were not aware. Nopane nyaya yangu nasi. There are times yekuti the result will tell you kuti God was involved muchinhu chawaita. Nekuda kwekuti naturally the result inofanirwa kubuda kana mafolepers afamba. Either they will faint along the way or that vanosvika masoja eSiria ariko vopfurwa vofa.
But pavakasvika zvanzi vakasvika misasa yakachena, Syrian soldiers atiza. Hakuna a soldier anotiza sound asina kuverifya kuti iri kubva papi kana kutarisa kuti zvii zviri kuuya. But it happened that in their thinking, kureva kuti Mwari vakamanipulata masystems earmy, nokuti hakuna army inongotiza sound, but vakava nemufungo usiku wekuti ndofunga kune army iri kuuya. In other words, when you begin to act, God joins you in a serious way, to an extent yekuti iwe unogona kutadza kuziva kuti zvandiri kuita zvine volume yakadi. I want to tell you something as deep. Do you know, a man without an enemy is not going anywhere and is not doing something effectively. Ukaita chinhu in an ordinary way, you find people cheering you up, or some people just ignore you. But when you do something chine impact spiritually, physically, chinhu ichocho chikangoita impact spiritually, the devil will send people against your life. Satani apete maoko kuti munhu muzodzi waMwari ushandiswa naMwari nyika ngaipone ngachifambe zvakadaro. No. When you do something chiri effective, chinokosa a noise in the sound in the spiritual realm, either positive or negative. My enemies is sign yekuti you are going somewhere and you are making an impact. Assurance yekuti munhu zvaari kuita hazvina musoro kana kuti hazvina impact kana kuti haana kwaari kuenda ndeye kushaya vanhu vanomupikisa. A man without enemy, a man without enemies, I assure you, that man is not going anywhere and is not making any impact in life. So either you have supporters of the dream of the vision, and you also have haters. Munhu asina vanhu vanomuvenga hazvirevi kuti ari kuita zvinhu nemazvo. Zvinongoreva kuti you are not causing any impact spiritually or physically, so they don't care about you. Ukanzwa vanhu vachiti chauri kuita ichi haugone, siya, dai wasiya, you've already made an impact. Nokuti kana usiri kugona vanokusiya, nokuti kusagona kunokuudza ende unotoona kuti handina result yandaita, unopedzisira wasiya wega. Haupikiswe usina friction or impact yawaita pachinhu chako. Nekuda kwekuti vanoziva kuti ukaita zvisina basa, kushaya basa kwazvo kunokunetesa ukaregera. But ukaita chine result chine impact. Vana veIsraeri vakatanga kurwiswa paRepidim vachangobuda muEgypt. Havana kubuda kuti vatore gwenga, vatore desert. They are marching towards kuenda ku promised land. But they were being fought along the path. Why? Kureva kuti when you take the right direction, assurance yekuti uri mu right direction, the devil will not be happy. Samson ari kuenda ku Timna, Judges 14, kwa akaona musikana ari kuperekedzwa navabereki vake. Asvika pamavineyards emuTimna, zvanzi kwane shumba yakauya ikadzvova against him. There were 3, baba vake, mai vake naiye. But shumba payakauya, it roared against him, not them. I like that part. It roared against him, not them. Meaning, wacho ane calling, wacho arikuita pursue chaiswa naMwari muupenyu hwake. This lion knows. Shumba iyi inotoziva kuti uyu ndiye ane nyaya, vamwe Yesu vari kungoperekedza. Sapai paunoti why me? Why are they fighting me? Ananingi vari kuzviita one, but they are not being fought. Ananingi vakaita one, havana kuwana machallenges seandiri kusangana nawo. Munogona kunge muchiita zvakafanana, but muchizowana maresults akasiyana uye neimpact iri different. I would like to read Judges chapter 14 verse 5. As Samson and his parents were going down to Timnah, a young lion attacked Samson near the vineyards of Timnah.
And the Spirit of the Lord came powerfully upon him. Shumba yakatagita Samson. It rode against him. It came to attack him. Why? He's the one with the calling, with the grace. He's the one being sent. So the 4 lepers, pavari kufamba, wachienda towards the camp of the enemy. God caused a sound. Iwo havana kunzwa sound yacho. Asi my enemies ndo akatanga kumhanya vachitiza nokuti vane zvavanzwa. So spiritually, chinhu chese chaunoita chine a sound yachinocreata, whether positive or negative. Pane zvinotanga kuitika muspirit zvausiri kuona in the physical. Nhamo yatinayo kazhinji ndeyekuti you get discouraged. Kuti une zvauri kuita, maybe you are praying towards something and things are not happening in the physical realm, you are not seeing anything. You get discouraged. But I've come to assure you, God is on your side. There are things happening that you are not aware of. There are things happening that you are not aware of. God is on your side. So there are times that when God is on your side, you will not see it. You will not notice anything. Continue to move. Trust in the Lord. The blessing is on your way. These 4 lepers vachifamba ndofunga vaencourage na vega kuti ngatifambe shamwari, mumwe akadona usumudza mumwe, ngatifambe shamwari, ngatifambe shamwari. But vakasvika kukembi yeMassyrian army, it was empty. Vanhu vanga vatiza, asi vakatiza vachiita zvekudya, hembe and everything. Kune result inofanirwa kukuudza kuti nyangwe ndine effort yandakaisa, but the result is too bigger than my effort. That's a picture of grace. I love to preach grace so much because I've seen the grace of God in my life for a long time. Kune result inouya nekuti une zvawakaita. Kugoita result yekuti ukatarisa unoona kuti nyangwe ndine zvandakaita, nyangwe varume 4 vakafamba, these 4 lepers. But kuwana masoja atiza asiya chikafu and everything, that result was too big as compared to their effort. That's why ikaerenga fedha inoti vakazodzokera kuguta vakati, we are not supposed to be quiet. This is the day of good news. Let us go back to the city. Mavanga vakadzingwa mune vanhu vanga vasingavade vakanovapawo the good news. When you understand grace, haugoni kuchinyira vanhu. Even nevaikuvenga, grace dzinokupa kukanganwira nekuregerera. They went back to that city, Samaria, kundotaura. Vakatoudza kuti this is the day of good news. And gospel means good news. And the good news of the gospel is the grace of God. Havana kuziva zvanga zvaitwa naMwari. Vakangoshamisika neresult. But iwe nitakuziva kuti nyangwe une zvaunoita, but kune imwe result. Nokuti kune vamwe vakaita maitiro aunoita vasina kuwana zvawakawana mukuitwa kwezvinhu izvozvo. There are a lot of preachers. There are a lot of musicians. There are a lot of people mutrade, mucareer yako, vari kuita zvinhu sekuita kwako, zvakangofanana nezvako. But harisa kuti there are different results. Why? That's a picture. Yekuti pane pamwe paunotadza kuona nyasha uchivharirwa nekuti une zvawaita. These varume vakafamba vachienda towards the camp of the Syrian army. It's not their movement that made the Syrian soldiers to run away. Hear me very well. It's not their movement that made the Syrian soldiers to run away. Bible rangu rati God caused a great sound. So zvakaitwa naMwari ndo zvakavapa result. Kwete zvavakaita. Hongu zvavakaita zvakanaka because God joined them in the movement nekukreate a sound. Thank God vakafamba, they moved. But thank God so much, he caused a sound iri greater than their movement. Dai Mwari vatitira nyasha. Dai Mwari vatitira nyasha. Continue to do, continue to believe and trust in him. You will create a great sound.
that will bring you result. Mwari ngavakupe zvinhu zvinobatika muupenyu zvaunoona kuti this is the grace of God. It's more than my effort. I've seen a lot in my life. Ndine zvandinoita, but result yezvandinobata ndichiikompare nezvandinoita. No. It's only the grace of God. The unseen part of the grace of God. Nekuda kwekuti Bible rati God caused a sound. Sound haisi kubva pavarume ava. It's caused by God, not by their footsteps. God caused a sound. God caused a sound. Like the sound of chariots. Zvakaitwa naMwari ndo zvakavapa maresults. Ivo vaingofamba kundotora maresults ezvaitwa naMwari. Saka ndoda kuti tuone mudikano kuti iwe ukafamba Mwari vakasavapo movement yako, you won't get zvakawanikwa nevana. Kufamba kwakanaka. But I've seen kuti mukafamba Mwari ova kurutivi rwenyu. The result inokuudza kuti this is more than human effort. Mwari vane zvavaita, vane ruoko rwavo rwavaisa. Munoita zvinhu zvakafanana, munobata zvakafanana, munozvifambira zvinhu izvi zvakafanana. But mukatarisa upenyu hwenyu nenyasha dzamunosangana nadzo, truly you can be a witness of this message. The unseen hand of God ndo yandipa my results than the movement of this man. Father, I pray over the viewers. May you cause a sound. May you cause a sound. Inoita kuti my enemies have any decision. Kwete decision yekuataka, but yekungotiza vachiregedza zvakanakira vana venyu zvive mupathi yeupenyu hwavo. May you cause a sound in their marriages. Mumind my partners out. May you cause a sound in their businesses. May you cause a sound in their line of calling, in their careers. Mwari ndiri kutaura maresults nenyasha zviri beyond human effort. Nekuti muri kurutivi rwevana venyu. Mazviita takupai mbiri nekukuremekedzai. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. Mwari vakuropafadzei. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuchengete. Mwari vakugonese. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Clive Ernest, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Nyasha dzwanzwe. Mwari vakuchengetei. Mwari vakugonese. Ellen Majita, God bless you. Esnat Wazuka, God bless you. Mikirwazi, God bless you. Samantha Jiwayo, God bless you. Diana Chiduza, God bless you. Patricia Mudzitiri, may the favor of the Lord be upon your life. You can also be a partner of this broadcast. Next, send an airtime yako for continue broadcasting of this morning devotions, prayer and devotion on my number on this platform. You can talk to me on my number so that you can send you airtime. Data broadcaster on daily. If it blesses you, truly, surely, you can be part and parcel of this broadcast. I think but when you stand with me, it will flow just like that. So, join me tomorrow night. Tomorrow night, the all-night prayer. Methodist in Zimbabwe, Nyameni Seket, Marondera. I'll be with Prophet in Zwirashe Matema. It will be a power-packed service. So join me in Marondera. Join me in Marondera. Join me in Marondera tomorrow. Dine all-night prayer. Dine all-night prayer. Kumarondera. I'll give you my number now. So my number is 0772 914 701 0772 914 701. Say hello. Bye bye. This is my muzukuru. Kanonzi hana. Hello people. Akasati kagona kutaura. Yes, that's my number there. 0772 914 701. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. God bless you. Bye bye. Tisanganiswe zvakare mangwanani muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. Bye bye. Muzukita bye bye. Bye bye.
So good day to you. Stay blessed. Nyasha dzwanzwe mwari wakuitire nyasha. This is Hana. This is my muzuku. Muzuku. Hello people. Hello people. This is my muzuku. Hana muzuku. Muzuku. Bye bye. Bye bye muzuku. Bye bye. Bye bye.